Chokwadi unataka waombea kesho mwana sio mbogo sisi ati sio dengo na kutoa naona itara kuti asema ndira mkaza kwezi mkaza ndira kita ni muno ini hapa ndezi ya sema ndango gara naye mkaza muso kana kamsema chigara jongo ndio kita muno kwende kaje ko pasna jandu kuona tandayo aisutira madza kuti kupodza kuti wano uchenjeri wanaka takataura iti pasina upaenda ndi kandimomira ndimboona zvakamira sei tagara azi mangwe vazouya vachiti dhokota wakabuda achiti akaenda kukoreka zvinhu zvavo zvaitengesa wakazaibvire joko iri patasaaunasiyo bvaenda vakazodzoka vasati vasvika zvakanzi nasangana angachindidzengiza handaiziva kuti angaita sei angaita ndireva tikati ndodii tikati alright pana vogara tikati munhu akutawa angatira kuya kunoko anouya panamubvunza apa waishuwa panamubvunza zvanzi chokwadi tikati alright manje umbosho kuti mabate chii chamaona zvanzi apa pana ndotokasika kutisa tikati alright ngandimomira ndozogutsikana ndega panambogara in fact kudandeko kuna ndozi yawa wakabva fona namba kuti andozi kwekuhwara kunoko vatoraiti vatana mari vakabata tete kumangarako vanzi ashuya kuno kumaririko vamibangura kwabva kunohora mari eneko yekusiteyo saka unogona unawana mari vaenda saka vari pakati pokuenda murododaro pana bamniwonombanhaungenini nemukoma vari vatatu bamunini nemukoma namudhara saka vanhu vakati vakasangana navo vakakerera pamudhudhuni nava vachienda ko but vanga ivo vaiti vadarika rodhi yenhenge yekumangara kwekuyako 10 of yacho vakupanze kunenge kwajokoto ndivakandibvunza tiko iwe mukadzi wako akaenda kupi abuda achiti akaenda kupi tikati abuda achiti akaenda kwatete kumangara zvandikotamura akapfira nopapatozvibaikwane nanhenge rowaiti mukadzi wako akati zvasaiti iye akadoroka pasi tikati alright zvazinzwa ndichaona kuya kweito ndatanzwana namuchemusha patika vanhu vakazofona mundhara ndakaita mufona kuma3 avo vazofona dzakaenda to 4 vachiti ndasvika tikati alright atiko alright iyi nyaya ndikunzwa ibvo here pane munhu akunifona achiti masangana chichira pana nyandikuziya tikati kanimira mutangi madzauya saka abiyangu angoramba kuti apa zvandikuziya ndifanika pandaenda kwasabhuku zvatongewa ndvaramba tikati apa nyandikuziya asabhuku akati iyi nyaya ndachienda kupi pamama pandikaziya kunoko chimangara kunoko saka kuti vapupuri varipo kureva kuti muri kuti nhau iyi umbowo hunoratidza kuti vanhu ava vanodanana uri pavanhu vakavaona vakakerana pamudhudhudhu ndokubva chava chibatiso chekuti vari kudanana angagara totaura mashure kuti vanhu vakodanana kumashure kwakwagara kuchitaurika chivapezvo mukara ipako ndopanaida unzwisisa pakapakwana aiwa imbodzokera iwo ndaida kunzwisisa kuti vanhu vakavaona vakakerana vari muno vari muno mama tanga madzokera alright andei vamini nawe rotaura ina handizive changairo hauna mukadzi uyu handina kukera
Isisu kuti isusu munane umbo wakajeka anoakaona ndiye watingatiswedera pedyo ape maonera akaita neumbo acho anotipa kuti chinyatsokutata kushowa akavaona nokuti mazano paano uchenjerika unoti ukaona munhu ndobva watokutora picha rai ozi abereki ndarekusekera nzeve mukuru zvishuya kwamuzvinayoii kumbobvunza kuti hamdari nehina baba ako transport amunobatsirwa here transport chete pamwe transport chete amene amai pavakabva kumba kwenya vaikaenda kumangani vaitakaenda kwatiri kumangani katobvata vaitakaenda mangani asi apa kwazoni kwachinda vachokodatika kusiri kwakanga vataura nai mama transport yomurume uyo bhasikoro jena uyo hamunotakuhora nomutututu ini ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare mandimboimira kusvisa kana mai pamusoro ivedaro ndinde kuunganidza chekanyenzi vakasimuka musi wefriday nababa vaida kunotenga mombe kupachanza pataenda kupachanza takudzoka tasvika tadarika pasoo pakapoma panopatiri papapa ndopatakasangana nemudhudhudhu muchena chidhiraivhwa namadzibaba ataisi ndobva tandakagara pamusoro pekeji kosi mukeji mama nemunhu ini ndandikagara nechekumashure baba vangu vari kumberi mukoma special chikore anga kumashure ndini ndakatanga ndikati baba jasi ona akaataisa ndivandati vana amatrainesi futika vandisobva vati shwanda amatrainesi ka ava ndaataisi vangoeka wemsutu rectl vane mudhudhudhu muchena ati baba wabva vatimira timonere mukoma wako timubvunze kuti mudzimai wake ariko here ikoko kana kuti hako shuva vakabata foni mota iri kuenda ndobva vafona koma bvataira foni yavo ndobva vabvunza kuti ko mudzimai wako ari kupi svikanzi mudzimai wangu akuda svikanzi akuenda ku svikanzi akuenda kumangana svikanzi wo aenda nei svikanzi asunga kunoka chitada kubata bhazi cag svikanzi worai manje mudzimai wako tasangana naye adarika pasowe akatakurwa nemudhudhudhu muchena zvikanzi aiwa kunoka vanhu vabuda nemudhudhudhu vatobuda netsoka vachita kumhanyira bhazi vatauya kumba vatasvika ivo vakanditi uya kumba unyatsotora nyaka vakasvika vandovaudza mukoma ndozvaita se zvandaonawo adzimai venyu ndo kwavaenda asi vaenda nemudhudhudhu chandinetsa kuti ndizokoti mudhara vafoni ndechekuti imi mune mudhudhudhu chazopoti imi munoitwa nyaya yekutenderera moti mukadzonyatakurwa nemudhudhudhu nemunhu iyeyo chii ndobva vataiwa ini kuno kwadzimai vangu vabuda vachitomhanya netsoka vachitoda nobata bhazi koma bva vati nguva idzodzo hauraiti zvaukaya mukuenda kumba kwako tibata neidi obva ndaenda kwasabu vaenda kwasabu kobva tainyawa kwasabu domazira neita chakazi saka kureva kuti imi makamboona vari pamudhudhudhu chete vachitofamba pamapesana mota yenyu ichifambawo mudhudhudhu uchifambawo uchienda makaita zvekupesana ndokubva maziva uyu ndokubva maziva amaya ndokubva magutsikana kuti vari kudanana isisu hatina kugutsikana senyaya yeitenderera ichitaura sekuti vari kudanana vanhu ndo zvakazopoti tizobvunza mukoma kuti wabuda nei koma bva twabuda nebhazi vamhanyira mabhazi imimi uyu mukoma wenyu mukoma wangu orit ko avo ndiani uviva ini ndiri baba wokura kuti avo ndatezvako orit saka ndaifunga kuti takambomira ipapo kataidzokera kuna hama yako tisati enda kuna amai ndichinzwa umombo unenge waiti musi wacho wasumuka amai ava vanenge vainzi vanenge vanga vari panhamo here kuti paipa vanga vari panyaradzo parufu pakaita kuti murume uyo anenge anzi akakumbira mudhudhudhu muchena futi iwoyo akazonuka asisipo nemudhudhudhu muchena iwoyo wazonzi ndiwo akaoneka ari akapira ndoimwe mombo wakambobuda kuti akatotsvagwa akashaipa uyu kwese kuti toda kudzoka but toda kuti ava vatange varambirana nevavo imi mama imimi atezvara venyu avo nabamunini venyu vari kuti vakakuonai makakerwa pamudhudhudhu muri kuti
Ndoda kukura pamberi pedare nanaombobvira ndakatakuwa namudududu. Rwendo rwangu ndakafamba nekomba. Mafamba nekomba. Imimi mune mudududu muchene. Omusi uri kutaurwa uyu. Makakumbira ere mudududu muchene. Makaenda kupi makaitei. Ini ndinandiri kwasha watezvara vanga vafaiwa. Ini ndakasumuka shuwa kumba nomudududu. Ndichienda kutenga fugu nomuriwo. Ndakasvika mudududu ndakatenga fugu, pandabuda pandaenda kuirrigation pandatenga makabichi angu pandadzoka kumba. Ndinofanira kuende chawo. Mudududu wamamwina wakamira. Wanga uri mudududu muchena asi nani mudududu wangu akumashure akagara kuti vanga ndinaenda ndakaifamba. Mambo wapapeta. Ayo, mirai. Mamune chekutaura ere baba. Vari kumashirawo. Mwekupa ukama bwana rumbe. Yana, antu kama wako katika Wana rumbe bwana rumbe ukoma wangu. upi? Bora. Mzureda. Ini ndiri muprisi waSabhuku. Ndotaurawo nyaya iyi pamiriro yakaita. Ndofunga nyaya yakauya kudaro titori nemaminitsi yacho ekwaSabhuku tichitaura nyaya. Saka nyaya yemamiriro yakaita tichitaura nyaya kwaSabhuku. Takataura nyaya nemurume uyu. Akabuda maybe kuma2 achida kunotenga fugu. But aenda kunotenga fugu iyoyo kutenga makebichi. Akadzoka kumba zuva ratonyura. Muridzi wemotobheki anga akumbira akutopopota. Zvekuti muridzi wemotobheki paaipopota pakanga pana baba wangu akanga varipo vachitonzwa pafoni vachitaurirana pafoni vachipopotedzana. Haana kudzoka nguva dzakatendera dzakapanirana nedzemuridzi dzarikuta kuti akasvika akangotenga chete nekudzoka. Saka tataura nyaya iyi zvishuwa murume akaramba nyaya yake. But takurukura nyaya tiri padare ipapo. Iye akazongosumukawo zvakachienda tisati tanyatsopedza kutaura nyaya iyi. Achiramba nyaya. Asi tiri pakati pokurukura nyaya. Murume uyu akataura kuti atori nemaminitsi yakatombogarwa kuti dare pasi nenyaya yemukadzi uyu. Kune rimwe village kune munhu akanzi akanga ada kurepa apa. Nyaya yakaitika kuti pazonzi uyu avada kurepa. Ambuya vakaenda pavainokorekta zvavaikorekta. Vakabva vaonewa vane murume uyu. Vaonewa nemurume vakati kudestroy evidence yekuti munhu andiona. Ndimhanya kumba ndinonyepa kuti munhu iye akaida kundirepa. Munhu wewe shwa auye kumba kwake akatomboramba nyaya yekuti andira kuvaona apa. Asi azonga pamusoro pekuti munhu wewe audzwa kunzi wangoda kundirepa. Ndopakazoti ndibuditse chokwadi chaichecho kuti zvishwa imimi ndadambohwanda nyaya yekuti sabude nekuti zvinoparadza musha. Ndopa akazitaura nyaya yekuti ndavaona vane murume uyu Taisi mukombozi. Ndipo pakatangira kubuda nyaya iyi. Saka chazoita kuti vakomana ava vati zveshuwa vanhu ava vanodanana inyaya yekuti nyaya yakatombotaurika kumashure. Vozoonwa futi pavanhu vari kunzi vanodanana vai vakatakurana futi nemudhudhudhu unova unawo baba ava wavo nevadzimai vavo vanavo. Asi vakazoonekwa vakatakurana ndozvazoita kuti ava vati vanhu vanodanana. Zvoimba kuti ndo matauriro andingagonza kuita. ndakandiri pana ambuya ava avo varamwaoka avo ndatezva mariti wavo vamini kuti buramu here kandichi buramu kandizvosvoka apinde buramu avo ndatezva uri kuona kazva zvakati ava vari vaviri ava vari kubva uku vari motikari vakaenda uku vangarasike here kunyatsoona kana kuti vangarasike here kana kuti vangaite buzu here nekuti hadza kuziva kuti uyo avo ndamai guru kana kuti havazi. Iwe tichakusimudza ipapo. Iwe warati chipindura mubvunzo wabvunzwa nawapindurira iwe. Aiwa tinoda kutopindurwa apa inyaya yemubvunzo wabvunzwa wakunzi imimi mungarasike here. Saka iwe chipindura kuti imimi munorasika here. Zvoda kupindurwa nemapa.
iwe nyarara kuunganisha unoziva chori kubvunzwa ndame guru rachiti kutorwa ndekwandirini saka ndadai usaziva chimuregerera Pintura yama. Hai papa wakadasira nani vange ndakakera. zvakanaka ega amai munozviziva here kuti munhu ari mumotikari kana makafesana uye aruka nemotobheki ari mumotikari anotanga kuziva munhu womutututu asati aziva munhu munozviziva here Hai papa wakadasira. munozviziva here ari mumotikari handika ari mumotikari handimazokaka makafesana ari mutututu ari mumotikari anotanga kuziva munhu ari mutututu ari kumberi asi ari mutututu anotanga kuziva munhu ari mumotikari ngati munozvizivawo here kuti zvinoitika izvo Ndozviziva kuti zvinoitika but ipapo wakatadza kuona. imi vana vambika ava munhu akaona sei vakakuonai Ndina kunge asi vana vambika ava nababavo vangarwei pamusha womukoma naamai guru kukunyepera kuti akaona ivo nokuti havasi kuti takakuona muri pasambuka aiwa kana takaona inokanana havisi kudaro vari kuti takaona vari pamotobheki handika vashienda kupi vaibhenda kupi onai tokabva vafonera dai mukoma hamuna kufonerwa ini panguva ipi yavakawaona handika kuratidza amai guru vakadii shuwa sababa ava vari kutaura vacho vanga vana baba musi wa 23 September vakatombondikonza ndikavaudza kuti zvamuri kutaura zvienderane nezvamuda ndiite Saka mimi muri kuti saka maamuripo here kuti havana kukonzwa uye maamuripo here kuti vanga vakakerwa nemudududu izvozvi musarasise nyaya siyai vanhu vanyato anorasika ngaarasika apirwa mukana anopinda nepakanaka ngaapinde naipapo imi makaita sekuti ndime maakuudzira vanhu chitiudzai kuti vataure kuti kudii saka kubva ipapo baba avo vari kumacheta vanhu pavakangotanga kungoita garaji neni kana vakasangana neni pane vanhu vaingondita chirafurafu ava ndakatombovaudza varume vanga kuti ndo zvandaitiwa nababa vakasava namatano yavakatora avo baba vari kumacheta atezvando vakakonza imimi ndokubva maudza murume weye ndakatomuudza kasahana kana danho raakatora vari baba zvakanaka muri kuona kuti nyaya mabvunzi ari kuita ndika nyaya huru haisi pana bambika iri pana kuimburamu wenyu ari kuti iwe ava ndaanhingika ega ndifonire mukoma kuti amegura kuenda nomatano kuto zvatika mupi nemazereke abasi awo ayo vanga vanezi alright ingomira Shona ndawitaurira kudai mai ava vane experience vakabhoniwa nemunhu wekutanga vakamutanga akundirepa nhasi novatezvara vakutaiwashuwa pandandiri mwana takavaona vanzi havakandikonza saka vane kaexperience amaya vanzi hakandikonza vavanhu vangati vairi ipapa hapazoshaka wechitatu tikaramba tiri munoudza iye kuti angandikonza aiwa patati tichida kujekeserwa ava ndaona kuti pane pavataura zvakanaka pamwe pacho tinyatsei kupasecha zvakanaka ava vapa umbowo kuti witness murume wangu saka isusu toda kudzokera pamurume nokuti takatanga kurambira babawo kuti havana kukonza murora imweni yenguva kutokonzwa kwakaitwa ndokwabvira nyaya idzi dzichigadzirwa uyu murume uyu aifanira kupupura nokuti iwewe baba kana vakambokonza hama yavo havafanirwe kuti ivo ndovozoita witness yekuti ava kudanana nemumwe munhu iwe uri ndokamboenda ipapo kana baba havakaudzwa shuwa inini ndinotenderana kuti ava vagadzira nyaya nechikonzero chekuti waiwe unozosipota kuti ndakubatana nengi inzwai pandukeni kana ava vakaudzwa inzwaika ava kana vakaudzwa izvi pamuri kundirambira nditi hatisati tabvunzava kuti vakaudzwa here imwe nguva havana kutoudzwa ende kana vasina kuudzwa kureva kuti hapana umbowo asi kana vakaudzwa muri kuona here kuti inyaya yakanyararwa ava vakaudzwa ava vobva vaziva kuti mwana wangu audzwa nemuroora kuti ndakamukonza muri kuona here kuti ipapo panenge pagara pasinaita zvakanaka saka tiri kuti tisati tavati vari wrong vari right tidzokei pana baba ava tinzwe kuti ichokwadi here kuti mudzimai akauya nenyaya yekuti atezvara vari kundikonza ndopane nyaya yangu inini kana tabva ipapo manje ndokwakutipa madirections inyaya iyi pamusoro indangatoda kungobvunzawo amai kuti amai shuwa imi mukukura kuti babawo
vakakukonzai ndizvo right chokwadi pamberi pedare vakandi right saka vakukonzai babavo asi kwavo babavo vari kunzi vakakutakurai nemudhudhudhu havana mumwe musi wakambokukonzero here vasati vambona uyu murume ndiyakwira dare ndiye muridzi wenyaya ndiye akamboudzwa kuti baba vako vandikonza toda kuti ipapo atanga atijekesera shoko iri unoriziva here adzimai vako vachikuudza kuti ava tezvaka vandikonza pamusoro yedare uye zvarakaitika zvarini pane nguva refu sei pamusoro yedare maziva kuti anadzimai ini ndomaramba ndavakanditaurira ndibaba vangu andimbonyarara vanototi baba vangu ini ndatoenda kuna sekuru kuti zvandita baba izvi ndizvo here zvinoitwa izvi kune murora wavo achizozanhozenga vangonyarara pamusoro nemuwaonero andiri kuita nawe panyaya iyi bhaundi chakawanda ndamai yangu saka therefore isisu manje kuti tinge tifoteredza kana kuti tiite zvekusunganawo yakabhaundi panosungwa nonhingi kuti pasunge chetinoningi ipapa kana kuti titi uyu kana kuti bhadhara mombe dzakati kuno uyu ukatora chikendera mberi uyu vakanhingirika vakarara nouyu nokuti iro bhaudhi rachiwiro rachaine chakawanda radakukaimfananidzo richiramba kuti kunoendewa hakuna kunoendewa kana pane bhaudhi iri chakawanda imbomirai makaidaro manje kunenge makasikapo imbomirai titange vachida kupindurwa nababa panyaya yokuti vakaudzwa nemadzimai avo kuti uyu akaita sei ndopakaita kudzoka tiri ipapo pakuti vakomana vaita mawitness matatu handiti ndobva yaita hama saka ndandichida kuti tiwedzere pamawitness mukukurukura kwavaita odho yabuda naiwo kuti nyaya yakafamba sei nepambobatwa nachangamire payo mukugadzisa kwavakaita nyaya pane ndopandiri nyaya iripo ndeyekuti patsamba yavo yacho yavanga nayo odho vakatonga sitisipo vari kuti muridzi womudhudhudhu handiti muridzi womudhudhudhu achifona pane muchindi anonzi David futi aitovapo ipapo ari kupupura kuti muridzi womudhudhudhu akafonera taisi uchiri kupi nemotobheki wangu saka toratidzi muridzi womudhudhudhu futi atora witness mapana papiriya tikuda kuwedzera mawitness kuti panonzi mawitness matatu yevava ichatosvika kana 6 because muridzi womudhudhudhu akafona achiti uchiri kupi nemudhudhudhu wangu baba asati abvunza kuti makafonerwa here nemuridzi womudhudhudhu kwanga maenda pacho kuirrigation kuti manonoka vanogona kuti ndandanonoka kuirrigation tomboibata futi tiri bado because handi dzese dzinobatwa munhu panzvimbo asi dzimwe dzinogona kuenda naizvozvizvi munhu ane mhosva baba pane nyaya iri papepa randakabata pana kuita kuti muridzi wemudhudhudhu ndisingazivi ndiani zita rake akakufonerai pamudhudhudhu muchena wamabvuma uye mukati imimi kudii uye muridzi paakafona zvazvamira sei taurai ipapo muridzi womudhudhudhu vanhu vari kuchakoma variti tati muridzi womudhudhudhu akafona kwamuri kana kuti makakumbira mudhudhudhu muchena mabvuma pauya nyaya yekuchiti muridzi womudhudhudhu siyane nezvitsamba muridzi womudhudhudhu wamakakumbira akazokufonerai achiti manonoka hunu kwete ndomatauro yangu yandiri pamusoro inini muridzi womudhudhudhu haana kundifonera achiti manonoka aiwa haana kundifonera muno mahama ndekarimo muridzi wemudhudhudhu apa ndambonzwa pachinzi akapopota muridzi womudhudhudhu pane nhamba dzake here nomuchinda anonzi David tipei nhamba dzemuridzi womudhudhudhu
chokwadi uyu tandiri parufu wachutsi taisi dufu akauya bva akumbira mudhudhudhu wamanikisi womurume washandirai kuchena ndokubva aenda achiti ndinotenga fugu nemakabhiji akaenda zokumapasti 10 akazodzoka zokumapasti 8 asi paakazofonerwa uyu tandiri zokuma 5:30 aifona akashandirai achitiko iwe uchiri kupikwa nomudhudhudhu wangu zvakachinzi ndine chidhura changu chanacho ndiri kutodzika kuenda kudanda Thomas wani kapezera kuti vachitaura akafonwa nemurume wake uyu nemurume washandirai mwana kwamanikisa anotonzi mugadi achimufonera kuti kwewe chiri kupikwa nemudhudhudhu wangu zvikanzi ambuya boy inzwai muzwe zviri kutaurika izvi zvikanzi iwe chiri kuitei nemudhudhudhu wangu zvikachinzi ndine chidhura chavo chatiri kutodzikisa kudanda mushure monge aenda ngwai aenda makuseri achinotenga makabhiji akadzoka ngwai akadzoka mapasti 8 tabona mwakasimudza uro kumashure Mabere kinyararai vataura ududira kuti ndini mafonera imboshandira iya asipiro vane reti ku vakatipewo umbo hwaminamo pamusoro vedano ava ndasekuru vangu ndini ndakasumuka nawo kubva kumba tichienda kuirrigation vasekuru vako bva taisi kombosi uyo tasumuka kumba tichienda kuirrigation takasvika kuirrigation kwapinda mombe vane plot yavanorima kuirrigation ndokubva sekuru vataitapuka nokuti tione munhu muridzi wemombe taenda pasabhuku takataona asabhuku tanokurukura nawo tichipedza kukurukura nawo ndobva tikapinda munzira tichidzoka kumba tikasumuka kuma2 tichienda kuirrigation tikadzokera na4 plus inini ndandiri kupokana newe vati vasumuka kuseni pana ambotaura pati futi na2 uyo ati na2 avo vapedzisira vai vari kuti vakasumuka kuseni munhu asimuka na2 o'clock anokwanisa here nebhaiki kuenda kusiya munhu kuseri kudande idande ripiro achizodzoka kuma4 idande ripi tauraitinzi dandiri kutaurwa nezvareneti pakaitano pasera asi ndinoda kupupura pamusoro pemukomana apa kutaura kuti muzukuru wacho munhu ishamwari yangu ndikasangana naye mwe musi kubva ndamubvunza kuti pane nyaya yekutaura yekunzi pamukakudai parufu nemudhudhudhu muchena makafamba sei uyo akati nini ndakatakurwa nemudhudhudhu ndakasvika ndikamukurudzwa mutaundiship zvekwakazoenda mudhudhudhu zvekwakazoenda kupi handizvizivi ndokubva akati akadaro patangosiya nyaya yakadaro ndinozvipupura pamberi pamwari zvakandiudza ishamwari yako iwe uri kuti kudini mazwi awakaudza kwete vanhu tambotsiura kuti musati chitiudzirai ngaarasike karipo handina kutaura ndichidaro ndekumanhiri kwacho ndakasangana navo avarungubva munina vakapfeka jezi rereda ndobvati mubanhiro da kumamisa okuziva zvawaita handiti uyu zvochuwa ndinoseka naye asi mazwi ari kutaura kwete ini ndikati munyaya dzenyu handimo handizive zvaudi zvakutaura kuti ndo patikapedzerana kuonana ava sei vaiti vada kurova handizivi pfungwa dzavo kuti seivo vaindipomera kuti vada kundirova tikapedza nyaya pamusoro apa ndikuona kuti vaviri ava vanodana nombo wakawanda sereko chisipo chete ndechekuti zimwe hapana kubatwa wakarara chitava pamusoro ichangamisa inini kubatsirai nacho ndechekuti ndichibuda kumba kunhu kwandikatanga kusvika ndokwaatete vangu pamangara ndogona kubatsirai nenhamba dzavo mufona mubvunza kwazi ndichisumuka kumba ndokwandikasvika mangwana yacho kwesatadhe ndopatikazosumuka tichienda kudanda ndichisvika naatete vavo kuna baba tichiona muhwere amai aida mbokurepai apa muchitaura nini misati maari
kutaura aida kurepa ndiani hapana munhu aida kundirepa makutaura kaimuka kuti aida kundirepa hapana aida kundirepa but avo vakonzawo ndo vakanikonza ndo vakatogadzira nyaya nyanga ino nechangadii yapera ipapo imbomirai makasimudza maoko chimwe chinhu chandiri kuona muri kuona panyaya yevavira ichokwadi kuti vanogona kunge vari kudanana asi ndiri kuona sekuti imimi mamira semawitness vanhu ava kana vachidanana zveshuwa imimi makakasika kuvhundutsira vanhu chokwadi chaicho mainyatsovapa tambo moregera vanhu venyu motoradza kuti hamuna chamaona muchitipira hama yenyu kana kutobatsira imi ana bamunini kunyatsospota kuti toda kunyatsomubata kusvikirira manyatsobata munoziva here kuti izvozvi takadzokera kumhuka chaiko makamboona here kiti kana ida kubata kana igonzo kana ida kubata kana ishiri iri papo haibhuku iri kiti inohwatama so unoona ichidaiwo kana nyoka ikada kubata chinhu shato ye inotanga kumononoka zvaene zvishoma nezvishoma ichiyevedza kusvikira adi zvaene imimi varume imimi chokwadi vanhu ava vanogona kunge vari kudanana zveshuwa asi imimi makavhundutsa vanhu ava vari parefu musina kana umbowo unonyatsoti dzvi makadii kunyatsotora mukana wenyu wekunyahwaira zvokuti dai musina kutoibuditsa iyi handitika makanyarara ivo vanhu ava mainyatsovabata ende inini mubvunzo wangu uri pakuti nyaya yekuti maona vanhu vakakerana pamudhudhudhu mobva matoti izvozvi ngazvipa zvatoenda kudai vanhu vo vanodanana nokuda kwekuti kumashure kwakambodai munoona kuti nyaya inonzi vanhu vanodanana inoda zvibatiso zvakanyatsosimba munoona kuti mumwe munhu chai anzi dzvi mumba chaimo ukasamutorera hembe kana bhutsuka kuenai kudari kunoku anokurambira kuti anambuwa haunambondibatei but iye pamudhudhudhu iyi makadii kunyatsotora nguva izvo kuti vanhu ava makavavhundutsa chokwadi chiri pavari vanhu vanodanana zveshuwa asi imimi maitira maita nyaya yenyu ndimi matovhiringidza hama yenyu maifanira kunge makaronda nyaya yenyu mune zvakanaka nokuti munoona kuti kana isusu takatonga tichiti umbowo hune vanhu vakawanda but vanhu vakawanda munoziva kuti hunokundwa nemunhu wani ane umbowo chito kuti ndakavabata iyo zvama yavo vakanga vakabvisa tubhutsu twawoto nependera wei uyo anga akabvisa trauzi ndiyo ari munhu wani zvatopera hazvimboda vanhu vakawanda but vanhu vakawanda manje vari kuwandira pamudhudhudhu saka muri kuona kuti ini ndiri kuona sekuti vanhu ava zveshuwa vakadanana but havasi kukubvumira ine chikonzero makavavhundutsa vari kuri ndosimaone rangu saka ipapo kuti tirambe tichivasvina kuti vanodanana tingaswerere regai tipere kupedzisira vagadzi vagoya pamusoro wedare ina hangu mubvunzo wangu da kudzokera kuna amai kuti amai avo ndovegere vari muvhileji one sei amai ava vachida kurepewa two chipomerwa chakaita se amai vakanaka zvakaita sei kuti pamusoro wedare ini zvokuti hanzi nandida kumborepiwa kumashure kuvandinyebera kasi zvokuti ndakakonziwa nababa wangu chiyandiudza murandarume wangu ndozvechokwadi pamberi pedare regai ndingoti muchidimbu kana takadai takagara takatonyarara zvitesizezvo zvechitwiti nezuro kwete kuti mazuva apfuura nezuro mhuri yamuri kuna mbiri vakauya kuofisi kwangu vachida kutokanzura kuti nyaya isapinde mudare vachiti haina umbo hwakakwana uyo aitava tadzimai angu vachinge vachitiko madi kungoikanzura $50 yamakabhadhara nebasa rei makada kuti ipinde mudare ichienda kuti imba yedu ichitsemuka ndakuenda yakamenda kudare cheti ndakuenda kumba kwedu asi nditakazodzorereza takati musadarama hwai kudai chokwadi chinongobuda mudare asi pane zvatatatoona futi ipapo saka ndiri kuti sizvambotera gurukota kuti nyaya yenyu hamuna kuita zvakanaka ini mana baba munini pane pamakaipotsa pamakaitadza asi chokwadi chiripo chekuti vanhu ava vanogona vari kudanana asi makanatsotadza kuti umbohwe inyu unatsobuda saka ndiri kuti amai ava tigone kuvaramba chivangonyingidzana kuti handina mberi ndadanana nemurume uyu kana chaji yacho inoreruka bozva zvinoita zvoti katitonga nyaya dai unzi vakatorara vese chaji inosumuka vakanzi vakonzana chiti havana kurara vese chaji yacho inoderera sane mataura kuti amai ava umbowo chaiwo chaiwo
huripo tiri kuona zvinhu patati munokuvamanidza ndovaita kuti varasise nyaya yekuti murume wavo zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi ndiri kuti toda kuti imba yavo isaparare, isatsemuke. Asi amai kana mamuchizviita zvinhu izvozvo chizviregedzai. Zvikunzi kuda mai kubva nhasi chizvisiyai zvekudana varume vanhu izvozvo zvikunzi kuda aiwa katakusita ibva mafurira madziwa pasi zvabuda pachena kuti mune zvamamuchita asi vakatadza kuti vakubata otaizi nyaya yanga yakubata asi ndoda kuti umbowa unofamba zvakanaka. Ndoda kuti uzodzorera mari yedare $60 yaunopa murume yekukurisa payakaita dare zvikunzwika ubva wafurira futi madziva pasi usazvipamidza izvozvo uzvinzwa mbowo wanga uripo wakadzika nezviro zvakaitika mainzire kuti wambokumbira wati ndaenda kumakabi ndaita sei pati zvese takada kuzvilinga zvinokubatisa nemozvo asi kubva nhasi zvisiye ndokupa masvondo matatu ekutsvaga $60 ekupa murume wemari yakakurisa dare zvinonzwika. Imi amai muchigara zvakanaka nana baba munini nana atezvara venyu musavapomerei izvo. Zvida varume vanoti kuda kuti imba yenyu isaparare ndosaka vari kudaro. Danga asingakudei murume haikwira dare dai akatokurambira ibva ipapa makatodzingwa makatoenda musha kwenyu but murume anokudai zvikunzwika chienda munogara zvakanaka pasina mherizhonga pasina kukakavadzana. Asi mari inyi dare ndoda kuti mozoipirwa muno mudare so ndino yawanza kutaisa uene $60 iyoyo pane chivape muno mari yavo idare iyoyo ende munosaina ine mambuya chikumbira iregerere naatezvara nemashoko nya makabuta kunyange makabudisa unenge musina kuti ndiregerere kumbirai izvi zvakazviitira tauti imba ivana vaisi imiri isatsemuke mazvinzwa pane zvatotarisa zvatotoona ipapa ndozvataitira izvozvo tati imba yaiva vagarisane zvakanaka ine munosaina Wonderful.